busy buying food there. You are alive. Oh God. Go. You only get lost. Go off. Just go to that yellow thing. Then come back. Then come back. Yeah, show you around. No, that's weird. There's nothing here. Let me show the sheep. You're going to talk to them. Yeah, same guys. Go with this one. It's connected with the one. What do I say? You start going with that side and you come back like. But this truth must hold their phone. So you guys, this is UK. Why are you smiling? Look at you in the ground. Go tell Mama we are ending this live. Shikra, you go holding the phone. Just go with the phone. She's there. What is this? This is... I don't know. How come it's only full with white people? How should I know? I'm not talking to you, I'm talking to the people. Maybe it's a religious. Not fun. What's wrong? People want to see nice things. Should I show them the dustbin? That's also nice. Shakira. Shakira, I'm going to tell Mama. Wait, what's wrong with you? I don't mind. I don't mind. Oh, I saw this. I saw this. Oh, look. I don't mind. Look, Mama's
Majona. No more on chino. Ah, mama. Never got it from the guys who look at Gamari. No, the Mamma Majakuna jangan cakap. Itu dah jangan tanu. Ayo nggak bisa gay pan tuh John 150. Mau dah firing. John 150. Mau dah oh. Ayo aisa cek itu oh. Guys, acha itu oh ndo. Sakada chama nakuru. Tangorega chero vanambuka achingoti tuko vana jeke nziko achingotika takadarika stage iyoyo amajokisa nanchonyora zvangu kuti vachingatikurire haiwa vachandikururi azvisi kana uchidza mwari miedzo inotoya ichidarika nin'ina wangu mairoka wawina ndakutya wena wawina ufunge wawina wangu haiwa sado wawina ndichatombokwisira paper utombondipa paper ndako ndikuisirewo paper wena isachundipa account number noti ndine mari kusa ikoko yakawanda zvekuti nditombokwisira kana kakaza wawina zvekuti wawina kwesu tinoziveyo zvedu tembere dzisingagoni kana kutukawo mana tembere dzapera basa kudai naye asikana aiwa wawina wena wawina tabvuma zvedu kupusa tabvuma kupusa ese hana nyika koida kurova iwe ndiwarova kaisa papapera ndikira papapera kuramba kuti tilaite kuti pabikwe manzuri machipsi pakona afone kuramba kulaita panzwe moda kuva kungomutaridza kungoti wawina munhu chero munhu wasingafariri kana akaita dambudziko unomubatsira wani paunochibatsirana pasocial media paunofunga kuti tese tinenge tichifarirana here wangu keisingatombofarirani dzinonguva but kana uchingoda unongomupa munhu unongomuplesa zvina kana basa izvi iwewe prudence iwewe chero usingandifariri ukanzi wagwara nhasi hama yako ikatouya pano tichitoziva tinotongokubatsira that's what we do handiwana hatitomboiti two ways tinotokubatsira saka usatombonesekanako yesi maya green zviri sei tinotobatsira ufunge ndozvatiri isusu panapa ndokutaridza maturity yacho neuchembere hwacho hatiti nokuti newo handikufariri saka ndobva ndakutokuti kuchero kafamba ndoti chifa udwe nechimba no remember there is a difference between kusafarira nekuvenga those are two different things Hi Mary, hi Sue. Malaive ina masua. Sure here hani. Sure here aiwa sine malaive yedu tine kwende ready panapa isine ine vanhu yedu. Asi kana ukauya uchida rubatsiro kwatiri tugadzisa kana nefamily yedu tisingakufariri tinokugadzirisa. Hazvino kuti tinenge tichida mari newe boss tinozviitira kuseri atiti palaive. Unless uri iwe wainteresta tuinde palaive. Pana apa malaive anouya pana pavanhu vacho vanenge vada kuya palaive. Hatiudze munhu kuti uya kulaive never. Kuti uya tizoita life yangu ndida kuita masters newe never because whether masters mozoneza ntombokumbiri masters social media whether masters kana kuti kudini zuka nongo kubhadhara chete ende level yacho yekubhadhara yakadho yakatosiyana guys yakatosiyana yobata pa yonda bvisa ndikiri hi Siyana, how are you?
time akadzoka hanzi well done say aiwa Fadzi, you know me now, I'm the bigger person now. Ndindobvuma kupusa. Ina mazano zvona ndobvuma kupusa mazano. Ndobvuma kupusa ini. Why? Because peace yangu yakakosha wangu. Peace yangu yakakosha. Hanzi kuti nechikafu boyere. Ndozvitoripo wangu. Tadiwa ndozvitoripo wena. Asi kutongotengwa zvakadaro ndozvitoripo. Tatopererwa nemaroza ina notsvaka. Ndozvitoripo. Hazvisi bhoa hazvo pati handina kuuya nekepu wangu. Apa musoro wangu wakabva nganyangwa kuti ndibvise saka handisati ndaona hangu chadi. Asi guys, mufunga kuti kana chida kunyatsa kuvhura hombe pasocial media pakunyatsovava chakunyatsopenga pakuti takudzokera zvokutukana chacho guys, mufunga kuti tingazvitadza? Do you think ndingazvitadza guys? Makanyatsa kunitarisa imi mufunga kuti chaiko when battleground radhirowiwa pasi apa takunyatso but guys kana nchiti ndakasiya ndakatosiya ende handidzokeri mashure. Majokes anenge nyora yaya kuti nombobisa bhachi rangu rekristu handitodi kudzokera back there, handitodzokeri kumashure ikoko. Animaona ndosamutenda tichingodzinwa zvinhu zvichidarika tongototi aiwa wina wangu zvapera, aiwa wina wangu zvapera. Handitodi kudzokera back there ikoko kumashure, handitodi. Ani muri kunzwa, handitodi. Saka regai vadzokere kumashure, gai vati inini chii chatisina kuudzwa imi pane padhairi chatisina kutuka choti nhasi munovhunzira inini. Uroi takaudzwa, ngoma takautohuziva, uhurire touziva, zvese touziva, varume vanhu takatora. Saka muchada kuudzwa chimwe chituko chinyuwani chii? Saka titopinduri ndakatosiya guys. Pane vanoti nekuti majokes dangona pfungwa dzenyu yangu kuti muri vanhu vakamboita sengiti toundura here. Awina tiunduri guys. Titizvo takadarika. Ndikuto advocate for peace. Ndosaka ndati alright, peace, ceasefire, peace. Because I'm advocating for peace, even to other people. Chero ndisingakufarira zvino kuti ndoda munhu wese guys. And as long as ndodiwa nemunhu wese vanhu ndotona vanhu vasingadonifariri, kwete vanhu vanenge vachitokuvenga, kwete kusakufarira kutokuvenga. Zvitori natural, is there. Okay, jollof rice kutora mukombe panapa. Ukarunga vanodyawo jollof rice naini guys, zvinovava izvo zvikudai kuti vanodofulawo izvozvo. Kwaisizoti disaibachi asati isiwedi kuti you are joking. Aiwa mundiziya. Ndakatokudziva kuti ndakabva imi guys, ndisita example yakaita sei pane vana vangu vanafadzava. Mangwana ndakatanga kutuka ndozomuti usatuke vanhu sei kana ini ndiri ndotungamira. Saka example guys, aiwa ndakatosiyana nazvo zvese, ndakatobvako. Regai vataure, regai vete, but chokwadi tozviziva kuti we are not wrong, we are right. Hapana patakanganisa, that's the truth. And handito ndizvozvo. Ipo paipai ichitopedza kudai zvakaita inbox yangu vanhu vazara koya zvinhu zvakawanda zvakasvika smelly when I posta izvo ndikandoti guys I'm not that kind of a person. Andachandopa inbox yangu yakazara nevanhu vachitokanda unoziva kuti vaenemies anenge atosungawo pakadaro akutouya neammunition yekuti shandise. But you know what, ndandichitongowadza kuti you know what guys, I'm not gonna do that. I'm not. Even murume wavo chaiyatondifonera ndikati you know what my brother, we are not going back there, we are not going. Peace ngairambe iripo, ngatienderere mberi. Simple. Tongwendera mberi. Ere atibloke kunanzoka yema katibloka, tinobloka notuka isu. Atibloka nasina kutuka, sina kutuka munhu. Pana apa ndokubloka notuka because atituki vanhu. Cheti. Atituke. Ende chero tikakodresa tinoadresa, we don't shout, we address. Saka atituke tinotobloka notuka. Ukoya uchituka unobloka. But kana koya uchitaura zvaunoda usinga aumbotubloki. Anditombochinji unhu wangu. I'm a role model to so many people. Ivavo vacho varipo ivavo, so role model to so many. Kwete vana vadikira, ndichora people, other people, vakadzi vakuru vari mudzimba nambuya. I'm a role model to them. So I'm not going to stoop that low to try to mapetify is our what for never. Oh, never guys, I watch that. Ndosa ndisiri kutombobvuma izvo Priska kadzere ipapo ndo pandisiri kutobvuma because I know kuti I was 100% right. I know kuti I was, and apana pandakatadza kutadza pekuti ndakavingwa. Sezvo zvinongoita nyaya dzimwe dzamunoyamucherera pana paevhite munhu anokubata kuseri kuti ndine nyaya yangu yakadai. Handiti saka ndokukanganisa kwandakaita, ndokukanganisa kutora ndikanga dena ndiri wrong, you know me, dena ndiri wrong, ndatoti sorry kudhara, but ndikutora pandakatsikamadzira ndasori andoita bhoza ndachapa ndakakanganisa, handina pana handinawo ndakatsvaga kuseri ini ndakavingwa. I was approached by baba aroka ndivakaenda approacha inini.
And even when I went to here, kana wacherera maaudio pafirst live, ndakatotaura kuti I come in peace. Vari kukumbira kuti muite peace, musaramba muchinesa social media. Madi kuzviita kuseri. Create a group rikakreatwa kuseri hazvile kuti hakusi kulive ka. Saka masters anozobvepi kugroup rekuseri, anozobvepi. Ndina kutadza ndosaka nje ini mozata ndiomeri nesorry because sorry ina basa nditotaura times very sorry kana ndakatadza, but handina kutadza because I was approached by the husband achida help yekuti vaite runyararo. So I just went and said vari kuda runyararo. Even all the chats dzandichipindura dzandaverenga ndodza nadzo. Hamuna mbonzwa pandakataura zvakaipa. Ndaitopindura zvakanaka kuti itai peace kuseri for the Muslim yakaitira mapinda social media because social media inoda drama. That's what I was saying. Kana wacherera all the chats dzangu namairoka dzanandichiverenga pana pavaripo. Ndaitoti musaenda kusocial media, so ndaizoti ndaizoenda kusocial media kulive yei. Ndaitoti musaenda kusocial media muri vana venyu vachakura vachizvona zviri pasocial media. That's a lie. She knows she's lying, Papa. She knows she's lying. Papa, she knows she's lying. She knows. Neno vanenge vachida kuvasingabvumira kuitiswa. Ina ndomeri nesori kana ndiri wrong ndingaitaura kuti sorry God. Maybe wrong yangu ndekunzi ndakati yakanditi my cup of tea. I see wrong, all right. I see wrong because it's chocolate. My one. That's lovely. Mawana. Yeah. Oh. That's lovely. Milima ndaona hwani ari muno muUK, ndaona hwani ari muno muUK ndafa nokuseka. You're going to switch off Mama's phone. Shake it. That don't do. You're sitting on my phone. Check it. That's why you're pushing me.
forgot what I wanted to say. She's coming, Mama. She's coming to fetch me. I actually want to go. This place is so boring. Then she throws the pot. This place is so beautiful, but there's an ice cream truck and there's a lot. I think it's because we don't have friends. But when we go to school, we'll make friends. These other people have friends. They're cute. Look, people have dogs. That's it. It's not the same thing. The same skirt, different color. They don't even have the same design. Let's go back. Look at the line for ice cream. What is that? Oh, that's alcohol. I said ice cream. The ice cream truck is there. Yeah, it's cool. You know, I want tacos. I don't know what tacos are, but I want tacos. What's tacos? They have Doritos. You watch too much TikTok, right? Look at this girl's clothes. This one, there is a palm shop. She's so beautiful. Look at the bag. A mini stand. It's so cool when people are wearing like this. You guys, do you want to see the place? Let's go inside. Oh, look at this building. This cleaner. Shakira, the youngest. The youngest is this one. I'm the oldest. Okay, let me show them. Flip the camera. I know you're not going to go there. I'm going to go. And you go holding the phone like this. Shakira Mandu. Where's the song? It's people are playing Magadi. Mr. Magadi. No, it's not the one. Can you just press this thing, this thing? Oh, I didn't see. What? What? Where's the other phone?
Inside here. You have to go with it because it's connected to the hotspot. What? Leave one phone. Take this one. I went around the place. And you came showing me. Does it make you guys look at this one? So yeah, that's the place. The place is not very big, but it's Shakira, did you lose taste or something? Inside there, it looks fun. Inside this thing. But I just keep it. There's this person that I work with, and he's like, oh, she's on live. People are thinking I'm recording them. The way they're looking dead in their camera. I also want to sit down. I want to sit down. But you're sitting there, you're not dramatic. I'm not sitting. This one is not comfortable. It looks like it wants to fall. You don't want to say to the anything. Follow them. No.
toys. Oh my god. I should go with me and go give her the phone. Yeah.